Muri yeZimbabwe mapolitical analyst nemapepa nhau azouya akanyatsokupedengura chokwadi, vakanyatsokuzvivhura, vakanyatsokubudisa pachena vakati aiwa nyangwe vanasikala vakauya vakambandoona vaNelson Chamisa vakauya vakafuma maparties avo, vanaSekezo Chabangu vakauya vakabetreya vakainfiltrata mupolitical party yake, asi nhasi vasonyatsobuda pachena kuti aiwa Nelson Chamisa remains popular. Muri yeZimbabwe mafacts azonyatsoburitswa pachena nezvicurrent situation zvirikuitika. Ndokuridza vasati wasubscribe ibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live nekuti the news hawks yauya yakapedza masports ikataura ichiti he may well be shaken serious political mistakes in his stormy and turbulent career and even be what his critics say he is, an arbitrary leader. But one thing is clear, not in dispute. Nelson Chamisa is certainly the most popular politician in Zimbabwe today. Even if he forms a new party any day, any time, it becomes instantly popular, mainly with the urban masses and some in the rural areas. Even his critics agree he is very popular, but he have problems with the leadership style and whether he is fit to govern. Saka muri yeZimbabwe ndozvikasvita kwazvinzi aiwa Nelson Chamisa akagara akagadzira political goodwill yake kudhara. Nyangwe vanhu vakauya any day any time anogona kufuma political party yake, anenge angori nevanhu whether kumarural kana urban areas. Ndizvo zviri kuenda mberi. Chamisa is the political capital and popular goodwill, but he needs to fix his arbitrary leadership style and address his blade vision. Samuri yeZimbabwe ndozvaita kunzi aiwa Nelson Chamisa ndiye ane chaunga. Saka zvazonyatsobuda pachena kuti aiwa vanasikala nyangwe vakadaita zvavo, vana Chabangu vakauya vakainfiltrata, aiwa Chamisa izita riombe. Samuri yeZimbabwe pindai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko aya anopenengurwa achitaurwa. Pindai mucomment section medu, aiwa musakana kusubscribe kulaika chete notina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.